Iwewe ukabvunzwa kuti wakamboita bonhora here, unoti chii? Ukabvunzwa kuti unoita kangani pawiki kana kuti waimboita kangani pawiki, unodaira uchiti kudii? Handiti hazvidairike. Ndo zvakafanana nekubvunza musikana body count. Hakuna musikana anokuudza correct number yebody count yake. Vanongogumira pa2 ne3 dzavanokutaurira idzaidzai. Asi musikana wese anoziva kuti once ndangotsemurwa umhandara chete, musikana akasvirwa ka1 neakasvirwa nevarume 100 vakafanana, hazvina musiyano, ende hapana proof yekuti uyu akanyengwa nemunhu 1 kana kuti uyu akanyengwa nevanhu 100. Saka vasikana vemazuva ano havana kupusa manje. Anotoziva kuti once angotsemurwa chete, anotokwaturisa chinhu kuseri nekuseri. Chinhu chinotorohwa big time, kwete zvemafanisi. Anozongotengawo mishonga yekudzora kudzasi yayai, ozongotanga kugarira mvura muwiki rekuti akuda kuroorwa kana kuti wiki rekuti akuda kuchata. Ndo paunoona vasikana vanonga vakugarira mvura ine mishonga kuti zvidzokedzane. Zvobva zvangofanana, akarohwa ka1 neakarohwa ka50. Saka nyaya yangu iri pakuti, gentlemen, patime yaunonga wakagara nemusikana wako, usatambisa nguva uchibvunza musikana kuti body count yako ichii, nekuti hausi kuzofa wakataurirwa chokwadi. Hapana musikana anoudza mukomana wake chokwadi chekuti akarara nevarume vangani. Saka usatambisa time yekuti munenge muri suppose mukutotaura zvimwe zvinhu, iwe wobvunza zvebody count. Once wangoziva kuti musikana wako haasi mhandara chete, chitoziva kuti zita rako rakutoenda palist, hameno kuti ilist nambani. Zvokuti dai chiweti chacho chainyora list yemunhu wese wapinda ka, ndopo waingatsoona kuti hama 1. Siyanai nekubvunza body count, kutambisa nguva, nekuti chokwadi chaunenge uchitsvaga haufi wakachiona.